muchechi vanhu tinoenda kuti praise and worship, kunoimba nekurumbidza Mwari. Ikoko zvakare ndiko kune vafundisi, mapasta kana kuti vavhangeri vanozonamatira vanhu obva anzi amanifesta. Amanifesta ari muchechi imomo vakawanda vanenge vamanifesta kana kuti zvavari kuti dhimoni rinenge rabuda harisi kupiwa mukana wekutsanangurira kuti chariri kuda pamutendi ipapo chii, kana kuti chariri kuda pamutumbi wemunhu ari naro chii. Vakawanda hanzi mapastors vanongomhanyira kuti fire out out, hongu panguva iroro zvinogona kubuda zvoenda, asi nekufamba kwenguva zvinodzoka zvakare. Chikonzero why chidzoka ndechekuti dhimoni iri kana kuti chinhu chabuda apa hachisi kupiwa mukana wekutaura kuti ndabvepi uye chandiri kuda chii. Zita ndinonzi Robert Tafumani. Tikusangana zvakare pano paSly Media patinokupai zvirongwa zvakasiyana siyana. Chinangwa cheSly Media ndechekuvaka mazambuko ekuti mhuri yeZimbabwe iyambuke iwane rubatsiro. Kune vamwe vasingatende mazviri, koita vamwe vanotenda mazviri. Asi isusu seMedia House zvemweya hatikwanise kuzvitsanangura. Kunana godobori vanozvinzwisisa vagokwanisa kuzvitsanangura. Ndo vatinokutsvagirai pazara nhasi zvakare ndina Apostle Monalita kuti vatitsanangurire idzodzi nyaya idzi dzekuti ivo mapostori nevanhu vacho vanenge vachinamata muchechi vakwanise kuona kuti iri harisi dhimoni, ichi chikwambo. Ava ndambuya kana sekuru vari kuda kuti homwe yavo yauya kuzonamata ibatsirwe. Apostle makadi riri sei basa raMwari nebasa revadzimu? Aiwa, tinotenda. Nyaya toda kutaura nezvayo nhasi ndeyekuti imimi ndimunoona nemaziso emweya zvakare nemaziso epanyama uye magara mubasa iri. Vanhu vangaone sei kuti chinhu chiri kutaura apa nhasi tauya kuchechi hanzi munhu amanifesta, kana vakutaura pachirungu munhu amanifesta muchechi nhasi kwanga kwakaipa, nhasi kwanga kuti nhasi men of God vabudisa madhimoni. Ungazive sei kuti iri dhimoni kana kuti mudzimu kana kuti zvinhu zviri kubuda zvichitaura apa zvine chirevo mukati meupenyu hwemunhu abudirwa? Right. Mukoma Robert, zvinhu izvo ndakazviona because ndakafamba mumachechi akawanda, ndakambosevha ndiri anda machechi akasiyana siyana. Right. Madhimoni anobuda achitonyatsotaura zvokuti wega munhu ka iwewe as a minister of God unoti rinenge richitaura kuti ndini ndiri kumudyira vana chi handiti. Pozoita kuti pane vamwe waitonyatsonzwa wachiti ndini mbuya vake, ndini ndinomuchengeta, ndini sekuru vake, ndini ndinomuchengeta, munoda kundibvisirei? Izvo zvinhu zvandaitonyatsonzwa pavanhu vaimanifesta. But vaona kuti vanhu vairohwa. Mukoma Robert, vanhu vachitorohwa kunzi dhimoni richinzi out chi handiti. But munhu anga achitonyatsotaura, mudzimu womunhu uchitotaura kuti ndini sekuru vake, ndini ndinomuchengeta zvakadai, kana ndini sekuru vasekuru vake, ndini ndinomuchengeta, ndini mbuya vake chichi isusu kana kuti tiri vekumadziva zvakadai, wotonzi madhimoni handiti wachingodzingwa. Ndo vanhu munozoona kuti achibva ipapa anzwaro midzimu yake upenyu hwake hunomuitire zvakanaka. Yes. Saka chikonzero chinoita kuti mapasta adzinge kana kuti asaripi mukana wekutaura dhimoni ravari kuti dhimoni iri chii? Kutya kufumurwa, nokuti midzimu inofumura. Ndosaka muchiona kuti vanhu vanoromba kana mumadzinza vanoda kutsipika midzimu kuti isabude handiti mukati medzinza, nokuti vanenge vachiziva kuti mudzimu wakachena chete unosvikofumura zvakaipa. Nokuti mudzimu nemweya mutsvene waMwari zvinofambirana. Mweya mutsvene waMwari haudi chakaipa, unofumura. Midzimu yakachena haidi chakaipa, unofumura. Saka vachizokurumidza kubva vazvivhara kuitira kuti vasafo. Pane umwe anga akutofumurwa tirimo muchichimomo tichitonzwa handiti. Akabva akurumidza kuti kuvakomana mamonya mutorai ndoku. Saka pane kwawaendeswa kune chimwe chirumu kwawainorohwa zvakunorohwa zveshe. Ndototaura zvinhu zvandaiziva zvaitoitika muchechi yandaimboenda iyoyo. Saka vanenge vachitya kuti mudzimu unofumura handiti.
zvakavanzika zvese zvavanenge vachiita muya nekuromba kwavanenge vakaita vanofumurwa. Iro dhimoni kana ringe rauya rinoroverwei? Ameno ndakatozvionawo. Ndakazvionawo kuchichikukuku vanhu vachitorohwa. Simba vanenge vasina rekuti kana riri dhimoni wakwanise kuridzinga pamunhu rinenge richizoda kutovarova. Saka vanobva vaita sei? Vanobva vazoti vakomana vaite bhizi kunorova uko. Ande muri kuona vamwe vanhu vaizorasika vachinzi azokwira kombisiro because vaizongobutswa kuti time dzaenda paya wozongobudiswa. Handiti apa munhu achine dhimoni rari harichiripo okwira kombisiriyo munhu akurasika kunobudira kupi wozoona hama dzakuya dzichitsvaga munhu wedu akabva kumba achita ari kuya kuchechi akatotitorera mapictures ari muchechi muno muchichi but hatira kumuona achidzoka kumba. Saka inyaya kuti simba rinenge risipo rekudzinga madhimoni acho, uyezve kumidzimu yavanenge vachikurumidza kuvhara vanenge vachitya kufumurwa. Ndo zvinhu zviripo izvo zviri true. Saka iwe ungazvizive sei? Nekuti kazhinji kana wamanifesta sekutaura kwavanoita hauzivi kuti ndezvipi zvanga zvichizoitika. Ungazoziva sekuti chinhu chiri kubuda pandiri nekuti dzimwe dzenguva anogona kuzodzwa nevanhu nhasi mamanifesta nhasi mamanifesta. Ungazoziva sei kuti chinhu chamanifesta pandiri ingozi, chinhu chamanifesta pandiri mudzimu wekumusha kwedu une chauda kutaura kuti chigadziriswe kana kuti uri pandiri? Right. Vanhu iwe unosanirwa kubvunza kuti ndamanifesta zvanga mweya wabuda wanga uchiti kudii. Handiti then iwepo unotaurwa kunzi kana kuti wanga uchitoti chii makandiuraya. Handiti kamuchapera zvakadai wakutozoti mweya wengozi. Handiti kana kuti ndakaiswa pauri nanhingi chikuti tikushandisa kuti wakutozoti chachikwambo. Handiti right. Panga pachitaurika kuti ndini mbuya wake, ndini ndiri kumuchengeta zvakadai kana ndini sekuru wake, ndini ndiri wakutozoti mudzimuko. Saka iwepo unosanirwa kufamba. Handiti uchibva ipapo kutongomirira kuti wakufamba chete uchingototi ndakanzi ndakamanifesta zvakati. Chifamba kune vanhu vanoziva matara anenge akadaro. Taini pana ndiri kuchechi pakabuda zvakadai. Handiti saka ndoda kubatsirwa. Wochibatsirwa kana kuti unosvika hako wonyarara woudzwa wozongotokonfema kuti zvinhu zvamaonaka aposto ichokwadi because inini ndakanzi ndamanifesta kuchechi. Handiti ndanzi ndamanifesta pakanzi pakabuda muchembera aitaura kuti ndiye anondichengeta kana kuti sekuru ndo anondichengeta. Saka zvinhu zvamaona zveshuwa kuti pandiri pane mudzimu zvakadai wakutokonfema kuti it's true. Handiti saka ipo panenge pachinzi out rinobuda here kana raenda out rinoenda kupi? Ndezvokutamba nenguva yevanhu zviya zvokuti out hapana kwarinomboenda. Rinogona ari kungoda kunyarara kusada noise but riripo. Ndosaka mutoona kuti vanhu vaivaka next Sunday anodaro futi nenge riripo zvaroti haiwa mapenza ega ndinyarare ndimbonyarare zvangu warege kundinetsa zvenoise zvindisiyane nazvo. Handiti muri kuona rinenge riripo. Next Sunday munhu anodzoka futi rabuda. Next Sunday munhu anodzoka futi kuchechi rabuda. Saka hapana chinenge chiitwa ipo paya. Kungoprovoka zvinhu zviri muvanhu zvavasingakwanisi kuzoita sei kuzodhira nazvo. Hapana here pavanozoti vakaona kuti iro ravanoti dhimoni iri kana munhu amanifesta voona kuti izvi ndikazvitora vazviti out vosara vachizvitora zvouya kuna pasta. Kunyanyanyanya midzimu yakanaka iyaya vanototora manje midzimu yevanhu senge nemweya yemanjuzi inopa mari yakachena. Wakangoziva chituti munhu ane manjuzi ake edzinza rake akachena vanototora vosara vafamba. Ndozvaunoona kuti pavanenge vachimbofamba nemapatapata this week 2 months down the line vakutofamba nemagd 6 handiti vanhu vakutoungana zvokuti mushe kuti kochi vanenge vatora midzimu yevanhu. Handiti zvipo zvevanhu vasara zvapo pachechi pavo. Ndosaka vachida kunyanya kukomanda kuti out imuchingodaira out ina handiudzwi chinhu kumarobert nenyaya yebhosi ndakazviita ndikapotsa ndadya mupini
nenyaya iyoyo yekunzi out uchibuditsa midzimu yako inokuchengeta, inokuvhimira nekukushavira. And unenge wakuroiwa nevanhu ada kana kamwana kadiki kada kungokudai maatakisa acho so unopotsa kufa. Saka hapana vanhu vave vanotora zvipo zvevanhu, handiti ndo chokwadi chiripo. Ukangona munhu ari kutuka midzimu, kunzi tukai midzimu chichi, ibvaziva ndiye ari kuida, ndiye arida kuishandisa iye pachechi pake, nekuti iye hatuke, anenge achiti mimi tukai, iye hatukika ari kuti mona zvandakambona chechi yandakaenda, iye anenge achiti you marine spirit, handiti ime mozi out, handi munozona out ndipo uri kudzinga wega, handiti chiri mauri chakanaka. Iye anenge akanyarara, iye hapana chake chaari kuti out, but ozona munhu yeye kupomba kwaanenge achita, wacho ndiye munhu ari kukuti out here midzimu yako, handi muri kuzona. Saka aiwa izvo amenowo vachakaputirwa, vachiri kudzingiswa midzimu, vachinzi mweya china vachidii, midzimu hairevi kuti uri kuita n'anga. Kuappreciate, zvinongova nekuappreciate kwatinoita vabereki vedu, handiti ndo zvatinoita madzimu vedu, kungoti madzimu vedu vabereki, handiti ndokwatakabva, ndokwakabva generation yani yedu. Saka kungoappreciate nekudii vanhu muchinamata zvenyu, notiwo vaitonamatawo vadzimu vedu vacho vainamata, wachinamata kuzoti kuna musika vanhu vachikumbira zvavaida zvichitoburutswa, zvakatozosviringwa nevarungu, ndo vakasvikozvivhara izvozvo. Regai timbonzwawo kuna mbuya vakaendawo kune mukereke ndokusvika ndokusikomanifesta. Vamanifesta, regai tinzwe kuti chii chakazotanga kuitika mukati meupenyu hwavo. Muri kuzvinzwa zviri kuitika mukati mekurarama. Iye zvinezvi ndina vanhu vadziva ndinawo, regai timbonzwawo kuti avo kana kuti ravo dambudziko rakamirawo sei. Vanzvadzi makadii? Tiripo makadiwo. Tinotenda. Renyu dambudziko razvokusvitsai pano pazuva ranhasi rakamira sei? Tichitanga rakatanga sei mukati meupenyu hwenyu? Dambudziko kubva pekutangisisa kumashure. Alright, dambudziko iri rakatangawo tichienda kuchechi. Saka pataienda kuchechi ndakabva ndakutanga ndichingorota hope, ndaitopinda Methodist in Zimbabwe. So at first ndakapinda ndakarota ndaenda kuchechi, asi ndakasvika chechi yakapazwa, yakaita marabels. Saka aita marabels paya ndokubva ndaona pakaiswa signpost yakanzi Pentecost. Then ndokubva ndati asi Mwari vada kundiratidza kuti ndimboverenga nezvePentecost here. Saka ndakatora Bible ndobva ndaverenga nezvazvo, bva ndanamata nezvazvo, asi hope dzakaramba dzichiuya. Then ndopa ndakazoti pamwe Mwari vada kuti ndimbokwira makomo ndimbononamata. Ndopa ndakatanga kukwira makomo nevaikumaraini kwedu. Ndopa ndakazozviona kuti beta ndimbobuda muchechi yeMethodist ndimbononamata ndiriko. Saka kumashure kwese kune zvaitoitika zvaive zvisinganzwisisike, ndisingazivi kuti chii chiri kunyatsoitika mukati meupenyu hwangu. Ndokubva ndazotanga kupinda imwe chechi yainzi Assemblies of God. Saka kuAssemblies of God uko ndo kwandakatanga kuenda, ndokubva ndajoina kwaya tichiimba. Saka ndiri muchechi ndaipiwa mavisions. Saka pane day rakazomboitwa Big Sunday, vanobva kutanga kunamatirwa. Ndikurimemba ndakadonha ndiri muchechi, ndokubva mufundisi vakutocasta out, like vari kutocasta MaDeamons. Saka inini that day ndandiri ndega, handina kuziva kuti muchembere vatodi vabuda, asi vakabudira vari muchechi, asi kubuda kwavakaita vakanzi idemoni. Saka ndichiramba ndichienda kuchechi, but ndiri kutoona kuti level yacho yakuita ichikwira nemanamatiro andaita, handakuziva kuti ndine chivanhu chiri pandiri. Ndokubva ndazotanga kurwara, ndarwara. Murume wangu akasvika pakuti ana mbuya indambozama kurapisa mwana wenyu, asi ndikushachi chiri kumurwarisa. Then vabereki vangu ndopa vakazonditora nehanzvadzi yangu iri kuSouth Africa,
neyamwanzvadzi yangu inogara namai mabvuku nemunin'ina wangu. Vataenda panga pane rimwe sowe revamwe madzibaba vanonzi hatatokanganwa zita ravo, vaipinda chechi kwaMugodhi. Ndokubva vanditi koma uya nani ari kurwara zvikanzi ndeuyu murwere zvikanzi arwari uyu chivanhu chiri paari, dare rake hariperere kuchechi, dare rake hariperere kupi pano. Ini kana pano handina chandomupa, ngapfugame atore ivhu riri pano anwe ageze, hope dzaachatanga kudi kurota ndodzaachatedzera. Zvishuwo ndakabva ndarotawo ndichikwira gomo ndiri kudomboshava. Ndiri ikoko kwanga kune vaibatsira vari ikoko kudomboshava, vabva tatanga kuenda ikoko. Saka ndichitanga kusvika ndakabetserwawo mabetserwa andakaitwa muchembero wachibva vabuda vatanga kupa matare. Saka ndakaita nguva ndichienda ikoko ndokubva ndazonzwa izwi kuhope richitaura kuti mabatsiriro akachikuita ati pakwana, tichazokuratidza munhu achapedzisa dare rake. Saka ndiri kumba ndopandakazenge ndakupota ndichiendawo makomo ndichinokumbirirawo ndichinonamatawo nevanonamata. Ndikanzwawo pane crusade ndaienda, ndikanzwawo kune mabirawo ndichienda ndichinodzidza. Then ndopandakazosanganawo nevhidhiyo yaApostle vachikurukura nezvebira resununguro. Ndati uyu munhu ndio. Saka ndakaendawo kubira ndikanosunungurwa ndiri ikoko, zvekuti nemarotero andaimboita kumashure kubva pandabva kubira ndakupiwa mamwe matare akavandudzwa, nekuti vari kutikurudzira kuti munonamata mukumbirira, muchinamata muchikumbirira nekutidzidzisa zvimwe zvatanga tisiri kuziva. Saka tikuita tichikura. Tingati chaimanyanyodzidza ndechipi tichasa chinamato chamakaita nedhimoni rakatanga kubatwa mukati meupenyu hwenyu asi risiri dhimoni? Ndozati pane mumwe zvizidzika patodona nhasi so adonezwa napasta asi ari kunzi idhimoni. Dzidziso yamakade kupa kumunhu iyeye tichitarisa nedzidziso yamakawana imimi ndeyekuti chii? Dzidziso yandakawana ndeyekuti pamwe pacho rinenge riri dhimoni zvemashuwa, pamwe pacho unenge uri ngozi zvemazviro kwazvo, pamwe kwacho rinenge riri chikwambo. Saka zvinoda kuti mapasta vateerere kuti riri kuti chii, vasamhanyire kuriti out, ngaritaure. Pamwe pacho ngozi inotaura, chikwambo ndo chisingatauri. Saka vanoda kuti vanyasovherifya. Asi kana vari mbuya kana vari sekuru vauya ngavateererwe kunzi vari kunzi chii. Nekuti pada pamwe muri kutoti pamwe toti lese pane mwana musikana ane makore nemakore achienda kuchechi asi haasi kuwanikwa. Asi dambudziko iroro pamwe atone izwi riri kutaura riri paari. Pamwe ndivo mbuya vari kuti endesai mombe yeumai mukati memusha kuti tione kusunungura mwana aone kuroorwa. Pamwe pacho ndo zvimwe zvinotitadzisa tomva tanzi idhimoni. Handiti kozvoita pamwe pacho pekuti ndisekuru varida kungopembedzwawo zita kuti vangozikanwa kunzi vangori mumwe mumusha asi nobva ranzi idhimoni. Saka ndakadzidza kuti pamwe pacho tinonzi madhimoniwo asiri, pamwe pacho tinonzi haasi madhimoniwo ari. Saka zvakuda maziso emweya kuti vanzvere nenzeve dzemweya kuti vanzvere kuziva kuti chiri kumbotaura apa chii. Saka ngatiti pane vamakanamata navo kwenguva yakareba, vozokuonai nhasi maakupanga matare, kufunga kwenyu vanozvigamuchira sei? Pekutanga munoziva vanhu tiri vanhu, asi nekufambawo kwenguva ndiri kutoonawo vekuchechi kwacho vakutonditsvagawo kuti ndine dambudziko rakati ndinoriita semumwe munhu anotouya achitoti ndiri kukumbirawo kubetserwa kukumbirira kune kwandakaenda kumupostori kwakanzi tofanira kukumbira. Asi handizoti ndinokumbirira sei, zvinoitwa sei. Votouya nchivapa dzidziso iyo vekuchechi kwacho vakutouya mbichana muchana kubudikidzawo nedzidziso dzandenge nchivaudza kuti zvinhu zvimwe chete. Saka mapasta iwaya ari kudzinga madhimoni aidzinga midzimu yevanhu inofanira kunge ichivachengetedza, mungavati chii pazuva ranhasi? Ndinongovati ngavaudze vanhu chokwadi, kuti vanhu vazive kuti tiri vanhu vatema, hatisi varungu, tine chivanhu chedu chatiinacho.
Mwari variko, madzinza edu ariko. Ayo, mazvinzwira mapasta nevatenduko. Hanzi pakuda ziso remweya kuti uone kuti chinhu chiri kubuda chiri kutaura apa pane mutendi chii, kuitira kuti zvimwe zvinhu zvamuri kudzinga zvinenge zvatouya kuzokomborera munhu wamuri kunamatira pazuva iroro. Regai tinzwe kuna apostol munalita kuti tozvipedza sei. Mavanzwa vanzvadzi kana kuti tete vachitaura zvavakasangana nazvo mukati meupenyu hwavo mushure mekunge vamanifesta vakanzi out. Apostol Monanta, mainzwa uchapupu hwabuda hwamai vakamanifesta vakafamba nenzira yavafamba nayo? Ndazvinzwa. Ndo zvinhu zvatanga tichitaura izvozvo kuti mumachechi vanhu vari kudzingiswa chakanaka chiri mavari chemidzimu yavo chinogona kuvachengeta, kuvavhimira nekuvashavira, chinogona kungezve chiri chipo chekutorapa kana kuti chechiprofita. Handiti wodzingiswa mumachechi, asi zvinenge zvichireva kuti kudzingiswa kwacho zvandambotaura kuti hazvirevi kuti that minister of God anenge asiri kunzwa zviri kutaurwa otoziva kuti mudzimu, anenge achitonzwa zviri kutaurwa otoziva kuti uyu mudzimu. Handiti but anenge achida iye kutora achisara nazvo pachechi pake kuti mudzimu iungane. Kana yaungana hati munoona zvinofanana nekuti Robert, tinokurudzirwa isusu vanhu vane zvipo kuti unosanwa kuwe surrounded nevanhu vari spiritually gifted. Handiti kuitira kuti vanhu ivavo vanogonawo kukurwira. Handiti pane dzimwe hondo kana kuzooneswa kuti aposto munozoti patati tiri kunamata ndaradzwa zvakati. Saka zvanzi mudai. Handiti saka ndo zviri kuita maministers of God vari kudzingisa midzimu yevanhu kuda kuunganirwa nemhondoro nemidzimu yevanhu. Handitika kuitira kuti ivo vave nemasimba uyezve masangano avo anga achikura achienda mberi nepfuma ichiungana. Nekuti vavhimi vacho vanenge vawandaka vanenge vachitora, handitika vevanhu vachitora vachinge vachishanda papi ipapo pamachechi avo. Saka vanhu vangazvionesiko kuti zvatiri kuitirwa panapa nemunhu hazvina kumira muchindanzwa pamwe pamenzaniso kuti munhu anogona kunge achitofamba aine boots agotedza kana kutozotenga kufamba mapushi, but munhu wamuri kuunganira, munhu wane akauyawo pachechi papa asina mota achinzi pasta vaitwa zvakati 2-3 weeks months vane zimota rinotaura, iwewo upenyu hwako hwatowese asi hapana zvese zvinodiwa muchechi uri kuzviita. Right. Ndo nyaya tiri kutaura kuti vanhu ngavangware, because vanhu avo vakangwara vanoinitiata. Tomboti muchechi muno vanhu 2000 vanoinitiata 100 or 200 wavanoinitiata kuti warambe wakamira nezita ravo. Handiti kuti ini ndakatoitirwa izvi, ini ndakatoitirwa izvi. Handitika inini handakatoya panapa zvakadai but zvadai. Handiti then the rest imi une mapa kushandiswa nekutorerwa zvipo zvekuti iwepo unenge uchitaura unonzwa machiti but muri kudaro ini ndakabatsirika. Vanhu vanomeka sure kuti pane 100 or 200 wavanoinitiate vane midzimu iri wiki. Kuna vanhu vane midzimu iri wiki mukoma Robert, variko vanhu vane midzimu iri wiki inongodairira zvese zvinofanana neni. Ini midzimu yangu yakaramba nokuti ndakaenda mumachechi waya wachida kuzama kuda kuti waite zvawanda kuita, but ndaizviona kumadreams, ndairwisana nawo kumadreams zvimwe zvezvokuti mangwana munhu anenge asingachadi kukutarisa zvakanaka, haachadi kutarisana newe zvakanaka, aona kuti wamuona kuhope ende madzimu wako warwa kuti isusu wedu haanzwaro, haapinzwi mumakauts. Handiti muri kuona. Saka kune vamwe vanhu vane midzimu iri wikiwe yonguti inobvuma kuinitiatwa. Handiti muzvinhu zvakadaro, then vanhu ivavo ndo unoona vachinyanya kumira kurwira. Handiti maministers of God iwaya akaromba iwayo vanorwa kuita kunge zvinonzi haasati amborwira kana mubereki wake semarwiro aanoita. Vanenge vachita kuti paite vamwe zvakaitwa vanhu veicreator pane pachitwa kuti paite vamwe vanhu
vanonge vachiti aiwa inini mari ndiri kuiwana, inini mari ndiri kuiwana, but mamillions anenge achichema. Ndo zvacho izvozvo. Saka munhu chenjera, ukangoona iwewe uri kuenda pachichi uchienda pachichi, then uona kuti aiwa mauriro andakatoita ka nekwandaakuenda ndatodona, ibva wangochinja, siya. Kana kunyange uko uri kuwirirana sei nemutungamiri wechichi iyoyo, buda. Handiti tiza neupenyu hwako unotsvage zvimwe kunzoko. Tichitasa zvakare apostle, tiri kuona kuti satanism iri kuwanda munyika yeZimbabwe. Zvikonzero zvii? Right, zvikonzero inyaya yenhamo nekusada kurwadziwa neupenyu. Handiti ka kuda zvinhu zviri fast quick. Handiti soft fast life iya ndo yakunyanya kudikwa nevanhu. Uyezve social media iyi yapinza vanhu musatanism zvakanyanya sterek kumafacebook kuchichi, nekuti ndingati inini 70% 60 to 70% ezvinhu zvinobuda kusocial media, kana kuti vanhu vanobuda kusocial media it's fake life wazhinji wacho. Ende vamwe wacho ndiwo futi wakaromba kuti anogona kutongotaura kufurira kuti ainitiate vanhu vakawanda. Handiti unotoona even weilluminata unoona wachitoadvertise, handiti kusocial media akatomira pazimota kuti within 3 weeks unenge watoone mota sei akadai. Handi murozvaona. Saka vanhu vai vane nungo dzekushanda anoona sekuti zviri nyore kuti amhanye ikoko anodi anorombe, but zvinokonzeresa matambudziko akawanda mudzinza naiye wacho, nekuti life yake haizoperiwo zvakadii futi zvakanaka. Pakubatsira kwenyaya apostle, tinoziva kuti zvizvarwa zveZimbabwe zvakawanda zvatekeshera pasi rino rose. Pana vamwe vasingakwanisi kuuya kuti vazosangana nemi face to face kana yavanoti one on one. Imimi munovabatsira sei kana kuti vanhu ava vangabatsirike sei? Okay. Vanhu vanongopinda pa1 on 1 vari kwavari. Ende ndinotopinda nawo matare zvokuti munhu anototi muri kuita kunge munogara neni wani, kuti ndakagara kana kuti pamberi penyu, handiti but pari pafoni. Nyaya ndinongoita chete izita remunhu, handiti sei nemu yake mutupo, kana asina mutupo ndizvozvo ndongodhira nezita rake. Handiti first name surname ndakutokumbira, handiti kumweya waMwari nekumidzimu yangu kuti munhu uyu matara ake akamira sei. Handiti ndakutoudzwa, ndakutotanga kuudza munhu paya. Handiti then zvinenge zvabuda mumweya, kana pane minamati tinosanirwa kutumira yaanosanirwa kuti aite tozotumira, tinongotumira neFedEx kana post office kana DHL, ndozvatinoita. Handiti then munhu akutoshandisa minamato yake ari kwaari ikoko, wotozoona munhu achitaura manje kushanduko yezvinenge zvakuitika mukati muupenyu hwake. Then vamwe vanozongouya zvavo vanenge vane matare ekuti mweya unogona kuti ndiri kumbosa nokusesekedza uriko, asi izvi neizvi zvinoda kuti uuye paground. Saka ndo vanhu vanoziita sei vanochisobhuka vachiuya, asi tatanga kubatsirana vari kwavari ikoko. Mune nguva dzamunobatsira here kunyanya ivo vekunza vanenge vari pamafoni, kana kuti nekuti muchitarisawo zvakare kuti vanhu vanogara kunyika dzakasiyana-siyana, dzimwe dzenguva kwavanenge vari anenge ari masikati, dzimwe dzenguva kunokuva ari manheru, dzimwe dzenguva ingori vice versa. Ipapo munopafambisa sei? Okay, mostly vanhu kunyanyanya vari kuAustralia neAmerica. Vari kuAustralia kazhinji ndinovabatsira kuri makuseni kunoku, handiti starting from 7 am kusvikaona 10 am dzekuno kuZimbabwe ndo time dzendinopinda nawo pai mumatare, handiti then vari kuAmerica same thing. Handiti tinonge tichionawo kuti time yavo neyedu zvakamira sei pavanopinda mumatare. Panyaya yegroup, WhatsApp group, zvinofambiswa sei uye munopindwa nevanhu vakaita sei? Right, muWhatsApp group murungopindwa nemunhu wese umu, kungojoina. Handiti kapa nhamba dzandataura idzodzo ukangoenda ukadzisevha woenda paWhatsApp, halo apostle, handiti pane message inotobva yangopinda ine link regroup redu. Handiti kautojoina zvako group, haujoini nemari kupinda mugroup, it's free kupinda mugroup redu.
nekureceiver minamati ndinoposta mugroup imomo for free. Yes. Saka ndo maunobva mataura dambudziko rako here kana wapinda mugrupu zvinofambiswa sei ipapo? Hautauri dambudziko rako, kangopinda mugrupu iwe unouya kuinbox aposto ndoda kubatsirwa zvakadai. Kana uri munhu wekuti uri kuti urikwanisa kuuya unongoya, kana kuri kuti uda kupinda mudare uri kwauri takutokubhuka time yaunopinda yaunopinda mudare uri kwauri ikoko. Yes. There you heard it, viewers. Nyaya takataura nezvayo basa ranhasi yanga ine dzidziso mukati yekuti munhu ungazive sei kuti chiri kubuda pandiri chi, uyewo zvakare nemaministers of God hanzi zivai kuti chinhu chiri kubuda apa chiri kudei. Dzimwe dzenguva hanzi munenge muchizivawo zvakare asi muchichiva mukaona kuti mudzimu. Dzimwe dzenguva munototya kuti mudzimu uyu unogona kundifumura kuti basa randiri kuita panapa pane kumwe kunhu kwandakafamba kuti ndiwane simba rekuita basa irori. Sekutaura kwaita Apostle munoita nhamba dzavo dziripo, vada kupinda muWhatsApp group ravo makasununguka, hapana mari yamunobhadharwa. Vanenge vaine matambudziko munozoendawo kuinbox kwavo motaura navo. Asi vatiwo zvakare pane minamato yandinoisa mugrupu imomo for free inogona kuita kuti iwewe usununguke usati wapindawo zvako mamwe matare avanenge vapinda. Isusu kuSly Media tinoti building bridges. My name is Robert Tafumane. For now, bye-bye.